Iyo maninga angu anga aromaenda kupi? Ah, sekuru. Usati sekuru ndikubvunza kuti ma where is my manyika? Maninga angu anga aromaenda. Maninga apa muri kubvunzira pana maninga api? Iyo ndikura kuti hauna mbona maninga angu here? Maninga api kusekura mutaura maninga api? Vanhu vanotizwa ndine maninga handina maninga, saenda kumaninga. Saka nire zvo kuti maninga. Ndo maninga iwawo. Mamne maninga zangu aito ndiwo wega unobata mamne maninga zangu. Maninga ndo anonzi maninga zvo. Ndakutaura dzakana basa izvo. Sekuru. Usadaro sekuru. Unokagombukira zvina basa iwe. Vanhu vese vanozviziva kuti Lucky Dube ihanzvadzi yambuya Madube. Iwe ndo zvauri kuramba kubva kuseni ndichikokudzidzisa. Nyaya ipi kwayamutaura iyo sekuru? Haina basa nyaya kutaura. Kuza sekuru nyaya kundibhowa panapa. Sekuru nyaya kundirwadza ndeiko keshi. Okay, chaita sei? Iko keshi yavharwa. Ikeshi yavharwa? Yavharwa iko keshi. Ah, iwe unovhundutsa vanhu wazviwa? Vanhu vanovhunduka, tinovhunduka. Kana nenda vhunduka. Saka izvozvi Samora na Ningi na Andrew Madomba wanga wavaudza here panotora apa kuti zvavharwa? Izvo ndaitoda kuti mundipewo foni yenyu ka. Eh. Ndimbofonera vanhu vanoti Murewa, King Size na Luxury vadzose mafoni angu nemalines angu. Yangu manje line rangu rodya mari sterek sekuru. Kuti vadzose mafoni ako avanga vachishandisa aya. Anga vachishandisa iwaya. Handi Oh, line rako ukafona naro rinodya mari. Rodya mari sekuru saka ndati. Saka rangu inini ndo rodya mutakura handiti? Aiwa anyway kana rangu richidya mutakura ndichakupa kuti ufonese nokuti rako rodya mari iwe. Sekuru musadaro. Eh, ndozvandichaita. Inda muchidaro sekuru. Asi gushungwa wadzamwei. Aiwa. Ndigushungwa. Hakuna umwe. Ndigushungwa agumbuka. Saka ndinotaura vavharisa. Eh? Vavharisa. Gushungwa vakafa vasina kusvika muzana. Handiti? Mamwe makore aGushungo akasara kupinda muzana akapuwani. Tell me about that those. But where is 5 years of Gushungo dzokusvika muzana? Dzakapuwani. But ipapapo ipapo daro mbotsvagawo. Cause ini usapatsvaga ka ndima you think. Aiwa. Ndiuze ndima iyo ndoimanya manya parufu iwe. Makore aGushungo 5 akasara akapuwani. VaMugabe vakafa vasina kusvika muzana. Handiti? Vakafa kwakasara makore mangani? Kwakasara 5 ka. Mashanu. Kwati mashanu acho. Akapiwani makore awo handiti? Pamwe asati agoyewa. Pamwe asati agoyewa. Eh. Ndikutenda ikoko kwaGrace ndonohwa kuti kana vaGrace akapiwa makore mashanu akasara wovandihengira ndatopedza nemi. This is not political. This is not a politician. But Eh, vakomana, muri kuita noise, muri kungonetsa nenyaya yemakore. Hatisi kuita noise kumba pako iwe. Eh, inzwai, Sekuru Gokwe na J7. Ini ndini Samora shamwari yaMugabeni. Muzonzwa kuti makore amukupokerana akapiwa inini, mungandidii? Tokumamisa, tokumamisa man, tokumamisa, tokumamisa. Tikakonza kuti wakapa, tokumamisa. Eh, munondibatira. Totokumamisa. Munondibatira. Tokubatira pa airport.